Ini ndine nhau yangu yakaitawo pfupi, haina hayo kunyanya kukura. Ini ndiri munhu akakurira kwasekuru. Then 2007 ndakazouya muno muSouth Africa kuzoshanda. Ndichisvika muSouth Africa ndakazvishandira zvakanaka chaizvo. Ndakazoti ndati shandei, ndikati regai ndimbonoona hama dzababa vangu, sezvo ndagarisa ndisina kuvaona. Nekuti mukufunga kwangu ndaiti zvimwe kuda kana ndikanoona hama dzababa, zvinhu zvangu zvichawedzera kufamba zvakanaka kudarika zvazvaiita. Saka ndakasimuka muna 2013 ndikabva ndananga kumusha kwababa vangu. Ndakati ndasvika ndikagamuchirwa nababa nemudzimai wavo. Vakandigamuchira nemufaro sezvo ndaiva munhu akasvika akapakatira zvishando. Saka vakati vachindigamuchira kudaro, ini nemudzimai wangu nevana vedu vaviri, baba vakarakidza kufara. So ini nemhuri yangu taigara kwatete, hanzvadzi yababa, nekuti ndivo vaiva nespace yekuti tikwanise kugara. Ndakazoti ndagara, ndatodzoka kuno kuSouth Africa. Ininiwo ndaitova nemufaro kuti ndakwanisa kuona vedzinza rangu. Asi ndakazoti ndichidzoka muno muSouth Africa, ndichibva kumusha kwababa, ndakatanga kuomerwa neupenyu zvekuti ndaitadza kubata kana randi chairo. Ndakatoona kuti zvinhu zvainge zvaoma. Chero basa randaiita remaoko, hapana kana chainge chofamba. Ini ndiri munhu wekuti ndinokwanisa kutanga kuvaka imba from foundation, roofing zvese nemagetsi ndinokwanisa kuita. Asi ndakatambudzika muna 2014 zvekuti ndakashaya kuti kochi chaitora nzvimbo. Ndakazoti regai ndimbodzokera kumusha, ndikafamba kumaprofita, ndichitsvakawo rubatsiro, asi hapana chaibuda. Ndakazama kugadzirisa zvinhu asi zvakaramba. Ndakazodzokera kumusha kwababa kuti ndivaudze kuti ndisati ndauya kuno kwamuri upenyu hwangu hwaifamba zvakanaka, asi kungotsika gumbo kwandakaita kuno, zvose zvakabva zvasunga. So ndadzokera kumusha ndakanotorana navatete, hanzvadzi yababa vangu, tikabva taenda kuBhikita tichibva kuBulawayo kunoitira tete vangu ava zvechiprofita. Takati tasvika kuBhikita, tete vakati zvazvadai izvi zvava kuda chivanhu. Saka takaenda kumusha kunoita chivanhu. Vakabva vatitora ivhu repaguva, ugeze ubvise munyama uri pauri, utaure nana sekuru vako. Iniwo nekusaziva ndakatora ivhu repaguva ndikageza ndichifunga kuti zvichadzokera paposition pazvaiva zviri. Ndakadzoka kuno kuJoni asi hapana kana change yandakaona. Ndakamboedza kuenda kuchechi asi zvose zvakaramba. So 2017 ndakadzokera kumusha nehasha, ndikaenda kune muprofita kuGweru. Akanondinhonga asi pandakapesana naye ndepekuti akati ndinoda kukupa umwe mushonga, then wobatisa mwana wako mushonga iwoyo. Panguva yacho ndaiva nemwana mucheche. Hanti munoziva kuti kana mwana ari mucheche anogara akapfunda maoko. Saka ini ndakavhunduka ndikatora mushonga iwowo ndikaurasa. Saka ndakazongoramba ndofamba, asi ndaiudzwa kuti vatete vako vakakukanda jambwa nemunyama. Saka iniwo ndaizama kufamba ndichiudza baba vangu nyakubereka kuti baba, ini ndiri kufamba ndichibata zvinhu zvakadai nezvakadai, endi zvekare tete ndaivarota vachiita zvisina kunaka. Dzimwe nguva vachida kundishandisa, dzimwe hope ndairota ndakarara pamubhedha watete, then mumwe munhu ouya akabata banga. Asi ndaiti kana ndikaudza baba, hapana kana chavainzwisisa. Ndakatambudzika. Then 2017 ndakati ndarota ndichida kudzvinyiwa pahuro, ndikabva ndaenda kune imwe chechi usiku ihwohwo. Baba ivava vakati hauchadzokeri kumba kwako nekuti unonofa, chitogara pano. Saka ndakagara pamba ipapo ndichiitirwa munamato usiku nesikati. Ndakagara pamuprofita uya kwe3 weeks ndichibatsirwa. Ndokuzoti mumwe musi ndobva handiti chienda unopedzisa munamato wako mugomo. Saka ndakakwira gomo riri padhuze nekwandinogara ndikanamata. Ndakangonzi uchazoona zvichazoitika kana wapedza kunamata. Hapana kupera nguva mwana wavatete akabva aita accident nemota achibva afira paspoti. Akati afa kudaro, mhepo yake ikatanga kupfuka ichibuda pane umwe mwana wemudzinza ichiti ndakaurayiwa namama vaida kuuraya sekuru, zvichibvirwa ini. Asi zvese izvi ndainge ndakambozviudza baba vangu, asi vaisada kunzwa nyaya yangu. Asi ndakazongoerekana yavako ndichifonerwa kunzi muzukuru wako kuno ashayika. Iniwo ndikangoti zvaiitwa nekuda kwekuti ndainge ndakatsamwa nezvandakaitwa natete vangu. Ndakasvika pakungoti chero zvazvaita nekuda kwekuti tete ava vakandiparadzira upenyu hwangu. Ndakazviudza kuti saka ivo tete ava vaida kuti kufe ani. Zviri nani zvakwafa mwana wavo, ihuku yadya mazai ayo. Manje nhau yavapo, tete ava vaneko vaimboenda vachiita zvekufamba. Saka dambudziko riripo, tete ava hanzi vakajoina satanism, kutaura kudai vari kuvhiringa zvinhu mumusha. Iniwo kuri kudivi kwangu mabasa angu ose abva avharika, hakuna kana chiri kubuda.
Ndiri kutsvagawo rubatsiro kana kuine vanokwanisa kugadzirisa dambudziko rangu iri, nekuti ndakasvika pakutengesa mota dzangu dzese. Ndaneta nekubirwa mari nevanhu vanonyepera kubatsira, especially paFacebook. Ndakatombopa mumwe munhu 500 rands achiti anobatsira, asi hapana chakafamba. Izvezvi pane umwe muSouth African wandakashandira pamba pake. Akandikwereta 15,000 rands, asi anotondithreatena kuda kundisungisa sezvo ari mukuru wemapurisa. Saka ndiri kutsvakawo rubatsiro vedu weye. Ndasvika pastage yekuramwa baba vangu nditange upenyu hwangu, nekuti mukufamba ndinonzi baba vako vakakunokora tsoka. Vakadzivharira vakati ndinoda kuona kwaunosvika nekuda kuti fumura kwawakaita. Ndasvikawo pakupererwa vedu weye, kuti inini ndaitiwo zvandabudirira mulife. Regaiwo nditsvage baba vangu, asi zvinhu zvangu zvakatovharwa chaiko. Ndibatsireiwo vehama.